Atize maoko katuvhuridare. Asamba nuomurandiri kumana ari ana kuvhunduka ari kubvuma zvaataura ndizvozvo ndimutera zvaakuda omurandiri zvokushuviriza wakambotaura last time chaugadzisa mukati medare muno ezvo zvimhosva yaita ndeyei taurisa Murume anatobata kuti akamunokwata kuti anoenda kuko kufuna girlfriend kuti muze lobby kuti sei so anditana nasintiri kuzikangarira nemutendo zvenge otopfeka bhutsu nokupfeka juzi obuda waenda akandipa chirwere pakandipa chirwere ndakamuzoti shamwa wamupa chirwere Siki akandipa Siki ndakamuzoti shamwa wamupa Siki akanditi zvionei inini handitozviziva akanditi zvionei ndakagara mazuva ndifunza ndakafunza musoro ndikuzviyamba hanamani ndopa ndakazoona murume wanga aenda kubata kwaanoshanda ndokana ntora mari ndokuita birthday machakondo pakati birthday ndokutera kwachakondoroti ko zvimwe zvandaona mubhegu munei nechii ndokuona mune madhiringi ndokuona mune madhiringi nemakeke nechii ndokumubvunza ndokunzi waona siyana nazo ndomusvikira machakondo ane hure racho vari vese apa ndikurwara apa papairwadza ndingasingagogoni naye murume achipisa kochi ndokuti andikakwanisa kuti ndakwanisa kuenda kwabereki vangu nesitatokodza vabereki vangu kuti amene aba ndikurwara ndakazosvika kuna amene aba kuti amene aba murume akandipa Siki ine zvemurume andichada ndakunza kuti ndirapisa akunditi zvionei waindonyavo yawarambirwa izvi uyu mazira ako muzaita zvemaboyfriend awaziye kwaiwe unoziva kuchita nezvi mukadzi wako kana keke racho akati akambowa here wabvunzaachitimurwekenderera musoro aizivai pamwe tingafungidzire kuti semunhu akamborwara anongofungidzira kuti akaona kana makeke ari mushopa kuti munomba atenga aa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 amwana ananga ababai vakawanza musoro ava ingava ine midai vakafukunze kuti nokuti muri nyoka vakamutaura wezvinhu zvakutaura makungwara kudai sezvokuva vakazive kuti hatikudaro regerei munhu ataure zvanoziva uyu anavako STI here ndokudaidzira serupiyo ndokudaidzira inesu wako unoziva kuti amaine mwana uyu ndakatosvika vachinetseka kubhadhira chimbomirai ndakasvika vachinetseka kubhadhira mari yemwana uyu abva kurapwa ndandine vanhu vakawanda mota unga uripo kai
uyu mwana wachipatara vachitotsvaga mari kuti vabhadhara akarapwa nechikwereti unoziva aukwaziva unopaziva sei uyo mari parimuzi unacho inonorapa ndati inonorapa uyu akarapwa mwana kana uchida nokudaidzira zvotokanda nyaya chimboimira totodaidza meso ako unotitizvo ayo ndati kuda here chizvo asi uda kutite izvozvo here mwana uyu wakamutora mwana mudii wakamutadza kuenda kuchikoro wakatotaura izvozvo unomugumbura sei womupa futi uramba chimupa sti ukuramba here nditore nesu apa izvo ndimise nyaya akanorapwa zvake wakuvhumara hatiri kudaro iyo avanoti nechikwereti amai apo takangana titi wabhadharira kungotiango taona mwana uyu achidza kumbonorapa zvaunenge mukomana musvinusvinu ane mazimahombe anoti ngomumusha kosei kuita unoona mukoro uno munhu anorapwa Siki ndatimbombochaja nyaya chirwere hachisi chakanaka chokuramba kutamba nacho hakusi kuraura unonzi kashawa wendoona chakati unosana chimbokuchaja iyoyo uzive kuti kana munhu azvitaura uneka zeti chakugogodzera izvo kamuzwa mukazarwa nesi mukomana yemusikana wachana akamba chirwere ari kutotengesa pamusoro pangu ni pari kutengesera zvokutoti dai ndikanyandikwa pamwe dai ndikatomurovera mukadzi wake aripo pamusuwo pachova paripo wakuwasheredza tokuita basa kurambanisa vanhu munomu vana vadiki kanda eja kune makore mangani 118 wati wane makore mangani akusesekedza kusvika 18 years aindomugura nhasi mukomana usesekedza mwana kusvika 18 years amutora ne15 wauya naniwe ndati waimhanyirawo zvinhu zvakuti makore mangani 24 vezira rako ngosungawaoni wainaningweyo ndambogadziriseke nyaya ngavauye chokuti vagure tivatere mangwana nokuti zvikazvitika zvinovakuru mukati hazvingoitika chete uyai tipedze ne baba natete uyai munenge muchita muchiregerera vana mukoro unoita Sikiyo mukoro uno tone makwako baba anokupedzera ipuma chivanhu chinoti ukashaya pfuma yapaba unotobatayani nemwana kamda unonoroora ini mwana unyakabata $10 gara ipasaidana ndinongoramba ndichiwaona chimodzisa tsitsite mwana uipa muchitemushi inini kana mwana danoroora akabata $10 amututsire nemari sei muchitutsira nasida kupembedzwa kutora mombe dzei ati akanyaka yabva ichivhesi mada mamupembedza misenyu ezvo takupembedza kana asina pfuma totora yaya isepedzisane muromo weki tachigondora kana asina pfuma I don't know amuisenye mumba menisizeni hapana ari kuramba achitadza mwana akuramba achitadza tandoziva kuti chichinyimi yemakanda evanhu vanororaramba chavo ndizvozvo zivaimba iyi yaigona kumira here ndakungotaura zvandinoziva ndasingade kuzvitaura pachandinoziva ndikuchidze makanda zororaramba chavo imi maonere imba yange tagara here vaigona kugara kwete kugona kugara vaigona maona ndipesa vakastama doubts kuratidza zvibude saka nababa mhosva ndokubudisa here ndozvangada kuudza yamai uyo ari kukanyira here
mise mashura mazvona mukisiki kubata munhu haasi naidhonite madhirama ke haasi mashura makuna mise mombe nembudzi toda kuti tsika iyo tiituke muno hatidi tsika yakadaro kana wafunga zvakadaro zvitende andinoze itya kana wafunga zvakadaro tembanai atikuda kuzoona tsiki muno dzozara machaponda ngasei makaita tsika yakatenderera sere kunomo ikanetsa vanhu vachaponda yakanetsa vanhu vachaati munhu vaamai vake ikadzinga vana munhu maita basa ravo munhu zvinokuzikaya mambo anoita hasha pese pese ai hatikudira mise mombe nembudzi handizi kumbodzitsvaga sei tikupai 1 month mubhairo zviri manindozvo kukanganisa mwana nokuziva uyo akaita nokuziva kwavo tongakuisa mombe nembudzi nangoti mugara apo muzive tikupa 1 month kukanganisa kwangochida makeke kuya chimbomira tichaenda kubhadhara mhosva ramba uchienda akunga usina mukadzi asi 1 month tipiwa mombe nembudzi tapedza nekusunga iri baba ndozvangada kudaidzira icho hamuna mhosva mubatsire kushava kuti akaregeza kana ngoro ndotora zvagara zviripo munhu paandosungwa chikwamejasi andonzi tiudze dambudziko batati ngadzokana nenhumbonzi aiwa tirikuenda waningi unosvika mwana achitamba hama hazitadzoda tekerof munhu nanenhumbo ndozvandiri kukuitaiwa kuti pepai murwere muchitengesa ngoro muchikoro mumbai fungai baba takapedza inonosenyata asanya aiyo naisira mwana kuti baba fungai baba nami rairai mwana nokuti pedyo nerufu wakaramba nikodaiso mbeva uchidzibata bati vamwe wakushaya bati wakuramba uchai unorumwa chiguru nenyoka ari pedyo nokufa mwana wenyu tamuchengetedza nemombe anozenda hazvikutorwa izvi nouraya mupei orai kana wapedza wozowawo chidzoka kunyanya utongo wacho wakachena usingatobhadhara dare zvinenge takufunga mafungo iye bhutsi ndokwana chitaura nyaya yako mofu wakudzeni zvaurandiro kana avarapa kuchitua gara pasi tambirai baba mozotaura kumba mozotakatunduka yemba mukuru makamboedza makambotira mazwi muchikwaziva kamababa handisi kukublemai manzwa baba hamuna mhosva munoziva here mwana wenyu ayaridza mukadzi wake mapikicha ene vamwe vakadzi asina kupera munoziva amuzizive mubvunze kuti haangandikazvitende kavagadzirisa kunyepera ndizvozvo muri kuona dzimwe nyaya dzatenge kachengeta zvetisingada kutaura nezvadzo uri kunhasi kuramba kunzwa waita chifambi ine handisi kuziva zvangasuini ndianoziva asi ndikutichinja uku mafambiro ako akaita omutora kana munhu wamusiya handisi kuva nyaya yepfuma iyi nokuti vavada kuvabatawo kuti vaoneindebhujena wakuseri kwavo wakwamwazha vakasiya mwana achienda kuti ase kuroora uzvinzwa muzukuru usakungoti kuramba ngonakidza ndikuda kubata izvako ndikukudaya hane zvarambwa ane 14 years nhasi arambwa ane 18 ka bhairo ranga risati rakushanda asi nhasi ndakuzorishandisa manje zvamukadya zviye zvakumuka kamaitingerwa mabhanzi ndizvozvo sumuka yako hana kuweva ndichaaripira iyo chimbomira Nakare.
Thank you.